Jesu mupenyu Savimba zimbare shituma Ana Jesu akubwire Jesu, Jesu chete Shikombo kwete Jesu chete Jesu, Jesu chete Shituma kwete Jesu chete Jesu amawe Andando itaipa papa Andando tora panapa evangelist Akim Ande kifana ndo wakanda mudariro Aneka mboka kanziko shinoda Jesu 2023 production Musavi mbene simbare kuroma Kutora zvikwambo zvitoma Zvinopedza dzinza zvinopedza muri Tsvakai Jesu achawanikwa Kuda kuita zvezvikwambo zvezvitoma Wona waakupedza nguva uchingotendekedzwa nenyika wakuzi hade chinoputsira hari pamararano Mwari wakuzvikokera munyika ipa Hama dzako kwadzinoenda kwadzinonomzwa kunzi mukati menyu muna akabata nekuda kwako kwokudzingaira iwewe Vakusaziva kuti chamweya chakanaka ndejesu Aiwa manitsvaka Nasi uno hama dzako dzikafamba dzakubata iwewe Nekuda kubata kwakaita Nekubata kwakaita zvidhoma uchienda kundotora zvikwambo Nasi hona zvakupedza dzinza Hama dzako dzikafamba dzakubata iwewe Taramba mari yeropa isiso Munhu ngaashande Tsvakai Jesu Ndokubvarira ngoma kunoita evangelist Akim Anzi tsvakai Jesu Zvakuda Jesu Fambai na Jesu 2023 production Vamwe vane mibvunzo zvikanzi koma songu yaya Nziyo dzacho dzinombowanika ku Tinoenda pa YouTube channel yedu yakanziyo Evangelist Akim Apa Facebook zvakare ndizvozvo Aiwa kani masongu edu anenge aripo ipa Ndisingazokanganwe kune vaya vaye Vanenge vachida zvavo kusimbisa basa kuti ringe richifamba Vamwe vanenge vachida kutosimbisa nemari chaiyo Aiwa tinoigamuchira Namba 0 ndidzodzo Mobata evangelist Akim kuti basa rifambe Inzwa unzwe Chingungu ndengu chakabikwa chikaibva kudya kwemeso nenzeve muromo chingonanzvira mashoko ane uremu mashoko erairo zvikanzai wakazvakutoda Jesu